Ndinokutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paHatirare 263 usubscribe mahara woturn on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Malikes enyu akakosha zvikuru. Update yandoine zvavari muzora nhasi ivhidhiyo riri kutendera mastreets esocial media. Ndiro vhidhiyo yandoda kusiya muchiona. Wapedza kuona uta zvaunofunga comment section. Ini saHadzirare taenda tosangana zvekare munguva inotevera. Rudo rwenyu ruri kutisvitsa kure ende rambai makabata chimuti. Kana chimuti wakachibata kuti dzvi, pinda mucomment section wobva wataura kuti Hatirare chimuti ndakachibata kuti dzvi. Ini handiregere kukuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva, saka usadye manonoko panyaya dzekusubscribe. Much love. Ndiri kutaura nekuti Mwari varangarira nyika ino. Chekutanga ndechekuti things are not okay muZanu-PF. Ichocho ndo chokwadi. Zvinhu hazvina kumbomira zvakanaka zvachose. The ship is about to wreck and only the wise in ZANU-PF will understand the season. Saka ngatirambei tichinamata. Rombo ramaitirwa naMwari risati rabatwa navanhu. Ndakakuudzai kuti musaite maemotions. Ndinoziva kuti kune vanhu vakavenga ZANU-PF with a passion and its leaders, but imomo muZANU-PF mune vanhu vari kushandiswa naMwari for the betterment of a great new Zimbabwe and the manifestation of a great new Zimbabwe. Saka musaite maemotions, musakakavari, musaitirane nharo. Allow God to work his ways perfectly. Mune vanhu vari kushandiswa naMwari muZANU-PF vamusiri kutombofungira. Uri kuona here kuti I love the word of God. Uri kuona here kuti Miriam kari kupota kachihwanda mugwenzi, kandogadzika tswanda ina Moses murwizi, kachitaimira ndopaanoona mukunda kana kuti mwanasikana waFero achienda kunogeza. Mwanasikana waFero ari kundogeza ndopaanoona kamwana kari mutswanda kachichema. Mwari ndobva vaisa nyasha pane mwana sikana waFaro, ndokubva ada mwana. Miriam ndobva ati pfacha. But uri kuona here kuti mwana ari mumaoko emunhu right now? Ana baba vari kuti vanakomana vese ngavafe. Imomo mumba maFaro munotori nevanhu vari kushandiswa naMwari kuti Israeri apukunyuke. Saka imomo muZANU-PF munotori nembeu yavanhu yakatodyarwa naMwari. Mwari yavari kuda kutoshandisa, kwete yavari kuda, but Mwari yavari kutoshandisa izvezvi. Saka panapa I say as it is, haikona kuita godo, haikona kuita kukakavara kuti sei ndiri kutonzwa Mwari achitoti izvezvi VP Chiwenga maofisi avo vachinja. Izvi ndaizvinzwa pasocial media until today. Somebody ari pedyo ako, isusu hatitauri zvekukufadzai. Maofisi avo izvezvi aku KG6. Chiwenga is against corruption. Ndo iri kuita kuti vanhu vatambe nhova. Vari kutamba nhova. Hatisi kuramba kuti ane nyaya dzake, but kana Mwari vakuda, Mwari kana vati vari kuda kumushandisa, iwewe who are you? To object what the Lord has purposed. Iwewe, who are you? Wadii kutendera Mwari vaita basa ravo? Ndakakuudzai chiporofita cha2022, ndikakutaurirai, ndakaona elevator semaonero andakaita 2014, but ndakaiona 2022, Chiwenga achivhu mhiripiri achivhurira Chamisa an elevator. That prophecy is going to be fulfilled. That's why we as intercessors, we are praying not only this prophecy yakataurwa neni, uh-uh. Ndava tine vamwe vanhu vamwari vari kuburitsa zviprofita vakaita sana Dr Ian Love. We are praying for those prophecies to be fulfilled. That's why ndiri kuti tsvaga iwewe, iwewe, iwe, iwewe flag yako, namata kuti zviprofita zvizadziswe. Regedza ndikubatsirei, mhuri yeZimbabwe. Patiriko zvino pari kuda kuti tinamate, titsimbirire prayer. Mwari ngavashandise mavessels, mavessels aya tikuoza mavessels. Allow the Holy Spirit to flow and use these vessels according to the purpose. Iwewe as a Zimbabwean intercessor, iwewe as a Zimbabwean citizen, tenda Mwari kuti Mwari ka, all things works together. Jeremiah chapter 29 verse 11 yobva yati, see the Zimbabwe, Zimbabwe, see the plans that God has for you, the plans to prosper you, the plans to give you a better expectation. And God says the plans not to harm you. So whatever is taking place right now, aiwa ke, andikuzika, hazvina kumira zvakanaka muZANU PF, hazvina kutombomira zvakanaka. Chatiri kunamatira ndechekuti pachaitika zvese zvichaitika, let there be peace. Ngapashayikwe vanhu vanorobwa kana kuti vanofa. Zvinhu zvamira zvakanaka. Haa, vanhu vangaedze kupretenda, vanhu vakaedza, but as I'm telling you right now, things in ZANU PF is not just okay. Saka kana Mwari vakati is going to use Mhiripiri, allow God to use him. Kana Mwari vari kushandisa dombo, tenderai Mwari vashandise dombo iroro. Ndava rakatomborohwa dombo rikaburitsa mvura. Iroro gwenzi ramuri kuti rino, gwenzi rakaonekwa naMozisi chipfuta moto, rakanga riri a thorn bush rine minzwa, but Mwari ndo pavanotopinda mugwenzi risingatarisirwe nevanhu. Mwari wondogara mugwenzi, wotanga kutaura naMozisi ari mugwenzi. Saka Mwari kana vakati ngaparobwe dombo riburitse mvura.